Morning. Nezuro ndakakupai homework multiplication of decimals. Pane rasi naita homework mukati menyu. Makaita handiti? 3,76 times 15. 3,76 times 15. Saka handisati ndataka kuona ma-answers enyu. Ndoda kuti tiweke tese handiti? Tomboweka tese then ndozoona ma-answers enyu. Handimesi makaita homework. Tisati hatidi kuzonetsana kumberi uko. 3,76 times 15. 3,76 times 15. What am I grade and 5. What am I grade 5? Papa let me mistake. He pensa I must run me. Don't know who feeling is sorrow. It's not my grade 6. That is a mistake. Never know when I have a grade 6. Is more feeling more feeling and no feeling sorrow. But when I ran out of homework. Ndakaitirwa namudzwangu ari kuuniversity. Wakaitwa namudzwangu kuuniversity? Kana ndiwe head girl handiti? Yeah, mose motora ma-answer kune uyu handitika? Motora ma-answers kune uyu. Mokopa ma-answer kune uyu. Kuti mungozivawo ina mama grade 6 but inokuvhirikidzai musoro. Mungokopa ma-answer muzvitanga ma grade 6. Kana asingadi ini hazvisi zvokunga kwedu izvi. Hazviuyisi shuga mumba mangu. Ini neimba ino yekuHarare. Kumasvingo ndineimba nekugweru. Kubulawayo kuneimba yababa vangu. Hazvisi zvokunga kwedu izvi. Ndiwe unokofamba nhamo. Ini mari yangu kupera mwedzi ino yakakwana. Handiti? Mari ino yakakwana kupera kumwedzi wangu ini. Hazvinire zvese kunyasa mari notswaya hauna kundokopa homework. Saka mose mokopa ma-answer kuna uyu.